wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipeni kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ukuvunwa komhlaba kusondele inkosi ibisabavuni bayo kudene tusamabela vutiwe avutiwe alindelisimuya sodezu sondela imnyaki qhubeka amabele aphethulwe isono mawabuthwe kungakabi busika sodezu umfulo ngashiwo mthombo wezulu simenywa siqushwa yilo uthando noluthela izithelo kakhulu sodezu
Madzinodikanwa ndoda kuchingamidza zvakare mukati mechirongwa chekudzidzwa kwevhangeri. Mwari kudenga akuitire zvakanaka, akukomborerei patichasvika mukuvhura mukati meshoko raMwari. May God bless you and may God bestow upon you the spirit of understanding and discernment, especially munguva dzamazuva okupedzisira dzatararama. Ngatinamatei. Ndoda kutendai Jehovha Mwari panguva dzino. Chitsanangurai zviri nani mhaka ndekuti ndimakanyora. Never allow me to explain this for you. By no means share your glory with any graven images. Ndizvo zvaitwa zvapera Mwari, vhumurai tariro yakavigwa seri kwamakore. Ipirai izvo sekubata kwamavoko edu kuburikidza naKristu Jesu inyenye neropa rakabvinza paKalvari, tichiti amen. Ndoda kutenda Mwari panguva dzino nemukana watapiwa naMwari. Toda kuti tipinde panguva yekudzidza kubva mukati meshoko raMwari, kubva kubhuku yaRuka chapter 17. Now muchaona kuti nyaya yatoda kudzidza nhasi ndakaitora kubva kune musikana wandofarira, bhuku inonzi Patriarchs and Prophets, kubva papage 166 mukafamba nayo 157 kunosvika pa 166. Ndo pane nyaya yatoda kudzidza mukati menguva dzino. Jesu ari kutaura navadzidzi vake, anotaura kamwe kastatement kanondinakidza. Now mukaverenga background yenyaya, Jesu aifamba navadzidzi vake obvunzwa pamusoro pokuuya kwake. Anosvika paverse 32 anoti, Rangarira Mukadzi WaLot. Ndo nyaya toda kuti tidzidze nhasi. Tichangobata mapoints akati wandei kana mashoma kubva mukati meshoko raMwari. Rangarira Mukadzi WaLot. Na mubvunzo wekutanga wandakaita ndewekuti Lot ukadzidza history yemukadzi wake, mukadzi WaLot anga aine zita. But chinondinakidza pana chapter 17 verse ya 32, Jesu anoneglecta zita remukadzi WaLot, oassociata mukadzi WaLot nemurume wake. Pfungwa yepiri, mukadzi WaLot anga akazvarwa kumhuri yaiva neseneme kwake, zokuti ukapitopinda bhuku yaGenesis, Abraham ari kutsvagira mwana wake mukadzi, anototuma muranda, chienda undotsvakira mwana wangu mukadzi. But ukadzidza panosvika muranda patsime akaona mwanasikana anga aine senemu yekwavo. Ukadzidza pana Exodus chapter 2 panosvika Moses ari kutsvaga mukadzi, zvinotonzi vanasikana vaiva wekunyika kwavo vakadaidzwa nemazita avo. Pari chinonakidza pana chapter 17 verse ya 32, Mwari haana nguva yekutaura kunobva mukadzi WaLot. Anoti kana wakurangarira uyu, usarangarira kuti mwana wanhingi kana kuti ndinhingi, rangarira kuti mukadzi WaLot. Saka Mwari ari kutoti kana wakurangarira mukadzi uyu, usakanganwa pfungwa yokuti mukadzi uyu pane zvaakazoita akazozviita ava mukadzi WaLot. Ganganwa imwe background yose, asi nyaya yakakosha pamukadzi uyu yakazoitika ava mukadzi WaLot. Saka kanga history kandodzidza mukati musikana wandofarira ari kutsanangura chapter 17 amubhuku inonzi Eternity Past. Ukaverenga page ya 10 paragraph ya 3 anoti mukadzi WaLot anga ari mukadzi, she was full or she was an irreligious woman and selfish woman. Kana paine chimwe chinhu mistake yakaitwa naLot, kuroora mukadzi asiri wecheche. Saka ukadzidza history yake pakanisa naLot naAbraham, ndiye akaunza pfungwa kuna Lot yekuti ngatiseparetei tiende tinogara kwedu. Abraham akazonyora mukati mebhuku yaGenesis akati, iwe ukaenda kuwest ini ndichaenda kueast. Parucho unoti pfungwa idzodzo dzakauya nemukadzi WaLot. Pfungwa yepiri pamukadzi WaLot, mukadzi WaLot ndiye akauya nepfungwa yekugara muSodhoma. Lot anga asina pfungwa dzake, but mukadzi wake ndiye ari kuuya nepfungwa dzekugara mukati meSodhoma. Saka Lot anga ari munhu wecheche, but chaakaroora changa chisiri checheche. Saka regani modzidza zvimwe zvatinogona kuwana kubva mukati meshoko raMwari. Chapter 17 yaLuka verse ya 32, Jesu ari kutsanangura, anobva ati remember Lot's wife. Ndimbodzokera mbijana kubhuku yaGenesis timboonawo zvimwe zvishoma zvatinogona kudzidza pamusoro
pemukadzi WaLot. Pfungwa yekutanga yandoda tidzidze ndeyekuti mukadzi waLot naLot vaigara muSodoma. Pfungwa yekutanga yandakada kudzidza ndeyekuti konai Mwari izwi kana kuti nzvimbo yeSodoma yanga imbori nzvimbo yakaita sei. Saka ukaverenga Ezekiel chapter 16 verse 59 uchidzika nayo uchaona imwe pfungwa yandakaona muSodoma iri kuitika nhasi. Na ukadzidza Ezekiel achituka Sodoma anoti chimwe changa chiri muSodoma vanga vaine chikafu chakawandisa, vanga vaine dzimba dzakanaka, vanga vaine ikonomi yakasimba. But verse 59 yakupedzisira kwacho inoti vanga vaine idleness yanga iri serious. Version yandinoda inoti they had careless ease, vanga vari vanhu vaishayiwa zvokuita. Pataime yenguva yaSodoma kana paine chinhu chaiuraya pokwa vanhu vemuSodoma kwanga kuri kushayiwa zvokuita. Vanga vaine mari kusvika pakushayiwa zvokuita nemari. Vanga vaine dzimba kusvika pakushayiwa zvokuita nedzimba dzavo. Vanga vaine chikafu kusvika pakushayiwa zvokuita nechikafu. There comes the generation of today. Sangana nevafana vanhasi ukavabvunza zvavari kuita havana zvokuita, vari kurarama muira yeSodoma. Ukasangana vakagara pabridge kuvafana muri kuite vanokuudza hatina zvokuita. Ukasangana navo vachifamba munzira muri kuendepi tiri kungorova marounds vari kushayiwa zvokuita. That was the problem with Sodom. Vanga vasina zvokuita. Problem yenyika yanhasi vanhu havana zvokuita. Once havane zvinhu vanoshayiwa zvokuita nezvinhu zvacho. Kana vasina zvinhu vari kunoshaya zvokuita nokushayiwa zvinhu. People are full of idleness. Havana zvokuita. Saka Sodoma ndo yanga iri problem yeSodoma. Saka iri problem yeSodoma vanhu vemuSodoma Satani akavanyangira. Leonard Ravenhill anobva ati for an idle mind is the devil's workshop. Pavaishayiwa zvokuita Satani aidhila navo. Hausati wambozviona here shamwari, paunoshayiwa zvokuita ndopanouya brain dzisina basa. An idle mind is the devil's workshop. Satani akatanga kudhila navo. Vanhu vemuSodoma vakatanga kuita kunga mapenzi. Na ukaramba uchiverenga uchidzika chimwe chakaita kuti Sodoma iparadzwe naMwari nemoto ndandiri kuidzidza musikana achitsanangura page 157 nofanira paragraph 4. Musikana wekwedu achitsanangura aiti problem yakaita kuti Mwari aparadze Sodoma, Mwari anga atendera kuti vanhu vetime yaNoah vararama so that they become an example to the times of Sodom. Saka zvakaitika Mwari akatendera kuti time yaNoah ipfuure Sodoma isati yasvika. Yapfuura isati yasvika vanhu veSodoma pavakauya vaidzidza pamusoro petime yaNoah. But chakandinetsa pamusoro petimu iri riri kuzonzi rakagara muSodoma vakaramba kudzidza pamusoro pezvinhu. Saka ya55 ukaidzidza book inonzi Patriarchs and Prophets paragraph yekuguma anoti in the judgment all people will be condemned not because they conscientiously believed a lie but they did not believe the truth. They neglected the opportunity of learning what is truth. Musikana ari kuti Mwari anotendera kuti musikana wekumaraini kwenyu anonetsa nechifambi amitiswe uchiona so that iwewo usazotitedzerewo tsika dzaaifamba nadzo. Mwari anotendera kuti vamwe vanhu vasangane nezvimwe zvinhu iwe uchiona munotopinda muaccident mese but iye anoremara iwe hauremari. Mwari ari kukudzidzisa kuti urema hunogona kuitika but kana hwaitika dzidzavo zvinonzvengeka ngazvinzvengeke, kana zvakuwira ugone kutemba neni. But type iyi manje yakapiwa example ikaramba example. Uri kutozviona zvaari kuita izvezvi. Anga atombori blackbone akatanga kutsvuka azora mafuta nhasi ane cancer asi iwe une nharo uri kuramba uchizorawo mafuta. Don't worry, uri kufanana netype yemuSodoma. Saka Mwari akavapa kuti vanhu vanowa vave time or an example to them but they rejected the warnings of God. Teerera hama dzinodikanwa kurejecta kwatiri kuita mawarnings aMwari zvichitenderwa kuna vamwe vanhu one day zvichauya kwatiri. Saka ukadzidza zvakanaka vagara vanhu vemuguta reSodoma vachinakirwa vachiita zvavanoita emergency board meeting kwakuzogarwa kudenga zvikanzi varume nguva yakwana chihandei tinoparadza vanhu vemuguta reSodoma. Now ngaiverenga 157 futi inofanira iri paragraph ya4 ichidzika inoti
pataimu yakauya vatongi kana kuti vangirozi kuzoparadza, pane chidzidzo chetatu chandakadzidza. Chidzidzo chetatu chandakadzidza ndechekuti business was business as usual. Saka zvakaita ndezvekutoti vanhu vakatomuka makiseni vakatoenda kumabasa. Makomba akatotanga kudedzera Copacabana. Vanoronga musika muna first vatoronga musika muna first. Vaitomuka vachienda kumarket, vakatomuka vachienda kumarket. It was business and business as usual. But little did they know that the angels were walking towards Sodom. Terai vanhu vamwari, hakuna zvimwe zvinhu zvichambonyanya kutishamisa stereki kana tikasaisa pfungwa dzedu pashoko raMwari. Jesu achatibata takavarayirwa iri business as usual. Vanhu vachitotsvaga nzvimbo kumakoleji tisingazivi kuti Jesu wava kutouya. Vanhu vachitoenda kundoronga misika tisingazivi kuti Jesu wava kutouya. Vanhu vachitoenda kunodaidzira makombi tisingazivi kuti Jesu uri kutouya. Vanorodza vachirodza tisingazivi kuti Jesu wachiuya. Vanoenda kumichato vachienda kumichato tisingazivi kuti Jesu wachiuya. It was business and business as usual patime yaLot. Vanhu vakatime yaLot vanhu vakakanganwa kuti Sodoma yasvika paclimax yokuparadzwa. Hama dzinodikanwa teererai, Jesu unogona kutisvikira anytime. Chimboimagine achisvika pamuchato, ndokunzwirai tsitsitsisi negogo dzenyu. Chimboonai kumhanya kwamunoita makapfeka ka 4 inch handizivi kana kariko ka 3 inch ka stiletto muri kutiza Jesu wachiuya. Chimboimagine mukoma wakagara pamusika uri kudedzera cabbage $4 Jesu wauya uchidaidzira wosiya business uchitiza. It was business as usual. Vanhu vakavarayirwa so, Jesu achitouya, vanhu vari kutonochata, vanhu vari kutoronga zvinhu. It was business as usual. Vanhu vachikanganwa. Saka patime yakauya vanhu ava manje Loti dzakagara padhuo reSodoma. Dzakagara zvadzo padhuo Loti reSodoma. Ukadzidza musikana wekwedu anoti Loti paakaona vakomana vachiuya akati hakuna timu rinogara muno rinopfeka so. Hakuna timu rinogara muno randisingazivi. Hakuna timu ringapinda randisingazivi. Saka Loti akasvika akavagombedzera akati vakomana pindai. Ukadzidza musikana wekwedu achitsanangura anoti vakomana pavakasvikirwa naLoti vachinzi uyai mupinde mumba mangu, vakomana vakaramba. Ukaverenga 157 paragraph yokuguma zvinonzi vakomana vakaramba kupinda mumba maLoti. Kwavanorambira musikana anoti for they wanted to test the sincerity of Lot. Vakarambira mavune kuona kuti Lot anobvuma here. Unoziva kuna vamwe vanhu vanongoedzera vanhu kuti zvinhu zvipfuure. Vanhu vakapinda mumba menu muchidya sadza munongoedzavo kuti zvipfuure. But kuna Loti man aisangoedza zvipfuure, aiedza nemoyo wose. Saka Pauro achimunyora 1 chapter 13 pavhesi ya 1 yebhuku inonzi vaHebheru anoti vakomana musakangana kuitira vaeni rudo nokuti vachidaro vamwe vakagadzika vatumwa vasingazivi. Saka 158 chimusikana mani chakunyora paragraph yokutanga inoti many households have shut the angels of God, therefore happiness has not found place in their houses, therefore joy and peace has deserted their places. Chiri kuitika nhasi vamwe vanhu tiri kushaiwa mbereko nokuti vanhu vaiuya namakomborero embereko takavadzinga mudzimba dzedu. Vamwe tiri kushaiwa mabasa kuti nekuti Mwari hana mabasa, but vanhu vaiuya nazvo vana bamunini vamakati havagoni kugara ngavagare kumadzimba dzavo. Therefore you have shut the blessings of God. Saka Loti apa akavaona akati hazviti vakomana pindai. NdaLoti dzaisaziva kuvatendera kupinzavo kuponeswa mudzimba dzenyu. Teererai vana mbuya, vanhu vakaramba kukutakurai nemotikari. Ndazvimwe vaisaziva makomborero anga akaberekwa pamuri. Ukazoverenga achidzika musikana anoti for we are not to live for ourselves but rather we need to live for others. Pane imwe bhuku muCounsel Smart anobva ati he who drinks from the fountain he starts to become a river that gives life. Hakuna munhu anozviraramira, vanhu vanoraramira vamwe. Chikonzero ndechei? Nokuti Mwari wakada nyika kuti ani nani anotenda kwaari aregedze kuva neupenyu. Inzwa shamwari, degree rako hauzviitiri, unoitira vamwe.
imba yako hauzivakiri, unovakira vanhu. Foni yako hauzitengeri, unotengera vanhu. Bhutsu dzako hauzitengeri, unotengera for the service yavanhu. Nekuti Lot paakazviita akapinza makomborero mudzimba dzake. Teerai vana mama, dzimwe nguva zvimwe zvinhu kuramba kupinza makomborero. Lot kwabva apinza vakomana kwakugara mudzimba dzavo. Vakomana vagara mukati medzimba memba yavo. Ukaverenga chapter 19 zvinozonzi ndo pakaitika bongozozozi. Vakomana veJeriko veSodhoma vakuya vakukomba imba iyi. Kwakutoti tipe vakomana. Tora Lot kwakubuda kuita mutongi gava kuti varume aiwa chiregai. Ndochikupai vana vangu inini. Imi mochitora vana vangu. Kana matora vana vangu morega inyi varume ava. Zvikanzi ipapo vakatoita hasha, vaida kubata Lot. Zvikanzi vakomana tu vanga vapinda kwakusimuka kwakudhonzera Lot mumba, kwakurova varume vaivapo nemapofu. Vapinda mumba, vakomana vakatinzwa Lot, chienda undotsvaka vaunogona kuponesa. Uvaudze kuti kudai nekuti Sodhoma rava kudonha. Ukadzidza chapter 19 yagene, zvinonzi Lot paakabuda akamhanya kumba kwevana vake. Saka chimwe chidzidzo chiri apa, Lot anga asina vana 2 chete, vakabuda navo. Angatori nevamwe vanga vakura, vanga vatoroorwa, asi vavarorerwa muSodhoma. Saka kwakumhanya, kwakunoti gogogwai, vakomana, Sodhoma yoda kuparadzwa. Itai plani tibude. Ukaverenga 159 manje book inonzi Patriarchs and Prophets, paragraph ye3. Zvinonzi vana vake vasikana, they could not manage to go out. Nemhaka yei, nekuti they were influenced by their husbands, that their father was just but making jokes. Saka inzwa musikana zvaari kutaura, ari kuti paakasvika achipicha nyaya yake kuvana vake, vana vake zvimwe vaitodavo kubuda, asi chakavatadzisa imhaka yokuti varume vevana vake ndo vakaramba. Saka vakwasha vakatadzisa vana vaLoti kubuda muSodhoma. Chimwe chandakutodzidza apa vakomana, nyaya yekuroora inokuroorwai haisingori nyaya yekuti mugare panyika zvakanaka, asi ine chekuita neupenyu hwako. Chapter 3 verse ya3 ndiAmos anoti kovangani vakomana vangawirira nekufamba munzira asi vasina kuwirirana. Chikonzero kana taroorana, that relationship has an impact pasalvation yako. Ufungeka vamwe vana vaLoti vakatosara nemhaka yokuti vanga vaudzwa navarume vavo kuti hamusi kuenda kudenga. Saka chimwe chinhu chinotaurwa nomumwe muchinda wandotofarira shamwari yangu anombopaidzavo, anoti maizviziva here kuti dzimwe nguva kungoti uponeswe soziya kwekuroorwa. In the process yekuziya kwekuroorwa unoitavo zvakanaka. Vana vaLoti vakatosara vaine mudhara angasvikirwa nengirozi, asi vanga vavaroora ndo vakazviramba mubudi nemhaka yekuti mava kwedu. Teererai isisi, roorwai nevekwenyu nokuti vekunyika vachakurambidzai kubuda. Saka Lot akabva adzoka akati varume vana varamba. Zvikanzi Lot hatisisina nguva, zvatakutokukumbira Lot, chibuda uyeni. But Rangarira eternity past 110 yati mukadzi WaLot was very irreligious. Chimwe chandakadzidza pamukadzi WaLot papage 157 yeye uchidzikana ichakudza kuti mukadzi WaLot was very business minded. Angatori namabusiness muSodhoma, aitopisa muSodhoma, anga ine mabusiness aifaya mukati meSodhoma. Saka paari kuudzwa murume, paari kunzi chiudza muri kuti mubude, pfungwa dzake dzakandogara futi pamabusiness. Dzimwe pfungwa kwakundogara pakuti ini ndakabereka vana vangu vakomana. Saka Lot kwakunzi vakomana budai. Ukadzidza zvakanaka, mangwanani vakabuditswa nengirozi, kwakunosvitswa pavakasvitswa ngirozi dzakuti Lot, pawasvika apa chimhanyira kumakomo. Kana wamhanya kumakomo, Lot, please make sure usacheuka. Unoziva apa panondisiririsa pachechi yaMwari. Mhanya kumakomo Lot, usacheuka. Ende ukadzidza zvakanaka, Lot anga ari kutononoka kubuda muSodhoma macho. Saka akatozoita kubatwa maoko kubuditswa. Kwakuendeswa ipapo, kwakunzi Lot chibuda. Saka 161 man, paragraph H2, book inonzi Patriarchs and Prophets, musikana anoti, had Lot hurried, I'm summarizing, Lot hurried to the command of the angels, he could have saved his wife along the journey. Saka musikana ari kuti
unoziva Loti paakanzi chimhanya kumakomo ukadzidza chapter 19 yaGenesis inoti Loti akabva ati kungirozi wakomana kongirozi chiregedzai kuti ndimhanye kumakomo nondogona kuparara in the process chiitai kuti ndimhanyire pakaguta kanonzi Zoa ende rangarira Zoa yaitofanhawo kuparadzwa zikanzi varume chingoregai ndiregedze kuenda kumakomo ndichienda pakanzvimbo kanonzi Zoa saka 161 manje patriarchs inoti mukadzi paaiona murume achinegotiata nengirozi akabva aona as if kunegotiata kunogona kungoitika saka I can compromise because my husband has reasoned with God saka kana azviita izvozvo saka pamwe the command is not that much serious nokuti mudhara anegotiata saka zvaitika saka paanotanga kumhanya vachienda kuZoa mukadzi anorangarira kuti but mudhara ambonegotiata saka rega ndingocheuka umbijana zvimwe ndingaporeswa nokuti command haisi serious paanocheuka anoita churu chomunhu saka chimwe chandakadzidza ndechekuti Lot participated in the destruction of his own wife. How? Because he took time and negotiated nengirozi dzamwari. Chimwe chandakadzidza munhu wamwari zvimwe zvinhu zvamwari hazvidi kunegotiata. Ukanegotiata uchauraya vamwe. Vana venyu nhasi dzavanyanya hadzisina basa hadzichaone kukosha kwechechi nekuti zvinhu zvamwari muri kuzvibata zinyekenyeke kana sabata rasvika munombofry vanoona sekunge rinogona kungokompromizika kana iri weekend munombopfekawo nekuita tumwe tunhu tumamakeup tusina maturo pavanokuona imi uchizviita they think the command of God should be taken lightly nekuda kwaizvozvo muchaurayisa vana venyu saka dai Loti akakasika kubuda hamukadzi wake aigona kuporeswa tererai vanhu vechechi yeimba yaMwari zvimwe zvinhu zvatiri kuita tichinonoka nyika ichitiona zvichakuwadzisavo kunyange nenyika ropa ravo rikabva pamusoro pedu upombwe hwamuri kuita nyika ichida kudzidza kwamuri inofunga hakuna maturo kunyeba kwamuri kuita nyika ichikuonai inofunga kunyeba hakuna maturo one day they will become a stake of salt and I tell you the blame will be upon us. Saka musikana uyu 166 vacho pane pa 162 paragraph yetatu chimwe chandakadzidza pamusikana ndechekuti hanzi mukadzi waLot before acheuka pfungwa dzake dzakava centered pavana vake vaye vasara muSodoma saka akabva ati vakomana saka ndotoenda here ndichisiya vanhu saka musikana anga ari kunyora pa 162 paragraph yetatu achiti there are so many people who will be left out of heaven not because they did not qualify. Oh yes, they qualified, but they compromised upon the promises of God, thinking that heaven will not be joyful and heaven will not be heaven without their beloved. Kune vamwe vanhu mukati menyika vachanonoka kuita madecisions ekuponeswa nokuti akamirira kuti murume wake aitewo terera denga rinonakidza kunyange murume wako akasatenda Jesu iwe tenda Jesu uye heaven will be heaven. Kune vamwe vari kunonoka kuda kugavuchira Jesu vachiti vakomana saka ini ndikazouya ndega saka vana vangu vanozoti kudi heaven will be joyful even in the absence of your children. Terera, if you need to make a choice for God, make it today. Don't worry about others. God will wipe away the tears. Heaven will be heaven. Kuna vamwe vachasara so vachiti vakomana saka ndikazozviita kwamukadzi wangu iwe chimbouya kuna Jesu heaven will be heaven even in your absence. Chikonzero ndechei denga kana rina Jesu rine zvose ndo zvakatadzisa Adhamu kuramba kudya muchero nokuti aifunga kuti Eve is the everything pamusoro pake. God is our everything. Humanity is just humanity. Saka mukadzi anocheuka achiti vakomana ndikazoenda kovana vangu tererai mama tererai baba terera hanzvadzi nemukoma heaven will be heaven with you. Uya tibude Sodoma. Mukadzi waLot aigona kutopa buda but pfungwa dzake dzakava centered pakufunga kuti vakomana saka ndozodii vakomana saka ndozodii. Tererai vanhu vaMwari, we need to make a decision. We are heading towards disaster. We are heading towards disaster. Mukadzi waLot ari kutofunga kuti denga rizonakidzikana vana vasipo iwe uya timboenda kuna Jesu uone zvinoitika. Saka 166 man patriarchs iyoyi ndo yekupedzisira. Musikana anobva abuditsa imwe pfungwa tobva taisonera
Anoti, in the last days, I'm paraphrasing, there shall be a coming out, a great separation, a coming out that will save. Saka msikana arikuti, as we are living in the last days, there should be a coming out. But this coming out is a coming out that will decide our destiny. 4:87, desire of ages. In order to do we not know Wakoma, that our own salvation, the destiny of our souls depends upon the preparation that we make today. It is today that we need to make a choice. But hakuna muna achaponeswa ari muzvivi, unofana kubuda muzvivi. Saka mukadzi WaLot nekuda kwekuramba kwake pfungwa dziri musodhoma napavana akakanganwa kuti we need to be coming out. Saka in the last days saka ukaverenga zvakazarwa kutaura manje anobva ati vakomana rawa iri Bhabhironi man, but zvarakuwa Bhabhironi chibudai mari iri guta guru iri ramwisa maridzi ose waini yekuti samwe upombwe waro. It is time to move away. Ukatodzidza Deuteronomy achitsanangura anoti vakomana mapotapota negomo nguva yaringana dzokai tikwidze tiende nechekumusoro. Isaiah anotsanangura naEzekiel, vakomana endai munobvunza, endai munomira panzira, mubvunze nzira dzacho, mufambe neiyoyo. There is need to come out. We need to come out today lest we be killed in our sins. It is time. Tererai vana mama, 45 seconds earthquake ichirova, 50,000 vanhu vakatonyarara. It is time that we need to come out. It is time we need to come out from this type of dressing. Time we need to come out from this type of eating. Time to come out from this type of relationships. Time to come out from this type of conversation. Time to come out from this type of businesses. Yava nguva yokumuka terera nemhaka yekuti Jesu achasvika vanhu takavarairwa. Jesus is coming again. Chapter 18 verse 14, verse 11 yebhuku yavaroma inoti varume yava nguva yokumuka pahope. It is time tichasvikirwa takarara. Vanhu vaMwari nguva yaringana. Hamusi kuzviona here kuti nyika yakuenda kumawere, vanhu vakunakirwa nezvisina basa. It is time to move out. It is time. Yava nguva vana mama, inyaya mabusiness mugutai yava nguva yekubuda magutai. Inyaya yekunakirwa nezvatiri kudya yava nguva yekumira vanhu vaMwari. It is time to move out. The grace of God is waiting, lingering as the angels of God are pleading with tears running down their cheeks, calling one great shout. It is time to move out. How long shall we stay in these sins? It is time to move out. Tererai maerda, haisiri nguva yekurwirana zvikaromani, haisiri nguva yekunakirwa nekuda kuzikamwa namumbiri, yava nguva yokubuda muzvivi. It is time to move out. Yava nguva vanhu vaMwari, yava nguva haisiri nyaya yekunakirwa nokunzi ndiwe unogona kuita zvose. It is time to move out. Haisiri nguva yokuzikamwa nokuparidza. In fact kashamwari hausonombonzwa Leonard Ravenhill ari kuitaura mumwe bhuku inonzi Why Revive Our Taris, anoti the sins of this generation shall be based upon the ministers of today. Musikana apa aipindira akati, are we not living in the last hours of probation, yet we are careless and we are stupid? Ministers are failing to arouse the church because they themselves they are asleep. Sleeping ministers preaching to a sleeping church. It is time to move out. It is time. But vaMwari, yava nguva yokubuda. Hatisisina nguva vana mama, yava nguva yekunonoka kuenda kuchechi haisiri nguva yachakapfuura. Yava nguva yekuenda pamaprogressive classes man. Yava nguva musikana yokuziva mavhesi kudarika zvinhu zvapanyika. Yava nguva yekuenda kuna Mwari. It is time. Saka Jesu anotaura ka statement, vakomana remember Lot's wife. It is time to move out. Vana mama, nyaya dzavamwe hadziyanakidza, nyaya dzaJesu ndo dzakunakidza. It is time to move out. It is time, vana mama, to evaporate and condense somewhere. It is time to pack our bags and leave. It is time to move out. Yava nguva vana mama, yava nguva. It is time to move out. Ari kuchema wani Mwari kuti yava nguva yokumuka pahope, zuva rekuponeswa rava pedo vanhu vaMwari. Hamusi kuzvinzwa here kuti vanhu vakuurayana, mastrike avako, ikonomi dzava kungodonha, haposina zvava kufamba. It is time. It is time.
to move out. It is my greatest call to you, my friend, that it is time that we move out. It is time to move out of the cities. It is time to move out of these places. It is time to move out. It is time to move out. Don't delay, for if you delay, you will kill yourself and you will kill your family. It is time, manama. You could fake a madresa carry by this time. Yavanguva you see as my first powders. Yavanguva you see as my fake nails. Yavanguva you could tear a man. It is time to move out. It is time. God is looking for men who stand for the right. And it is time that the right should speak. It is time to move out. As you are meditating and contemplating upon this word, it is time to move out. Our eyes are closed and our heads are bowed. Baba, very my time. Yamkana wa matipa. Yabanguva yokubuda. Rangarira Mukadzi WaLot. Kopanguva yedu mchati wo rangarira chima. Mukadzi WaLot matiudza. Chitibatsirai to move out. Kamuna kidziro katiri kuita nekugerwa kumwarika. Ne music ikai. Hatipabudi. It is time to move out. May your name be glorified in Sarah's name terrified. Kuburikiza na Kristu Jesu nyenye. Neropa rakabvinza pa Calvary. Tichiti amen.
Timboye kurara Mununuri Oya Titarise Dawane upenyu Mununuri Oya Napumuka kore kumakomo Napumuka kore Moshana onditore Dipinze Mhlanga Mununuri Oya Zira yangu inonitamudza Mununuri Oya Yakatari Sira rudo rwenyu Mununuri Oya Ndapumuka kore kumakomo Ndapumuka kore nemoshana onditore Dipinze Mhlanga Mununuri Oya Sarase kuzishora kwangu Mununuri Oya Mundinzwemo kunamata kwangu Mununuri Oya Ndapumuka kore kumakomo Ndapumuka kore onditore Dipinze Mhlanga